Ini ndiri a single mother and also ndiri breadwinner kumba kwedu. I take care of my 2 young siblings and my mother and also my 2 kids. Ndinoita business rekuhodhesa mabhero kumupedza nhamo. Zvakaitika sekudai so. There was a time yekuti business racho raifamba, then zvakazotanga kuwandirwa zvekuti profit yacho yainge yava kunetsa kuti inyatsobatika. I had a friend of mine aiva netable yake next to me, asi ndaishamisika kuti kunyange zvikanzi kwakaoma sei, my friend each and every day she will manage kuti akwanise kutengesa mari yakawanda. So one of the days ndakazomubvunza kuti how come iwewe sometimes isusu vamwe tinokwanisa kudzokera kumba tisina kana chatakabata, but iwewe each and every day you manage kunyange zvikanzi zvakaoma sei. Shamwari iyaya yakangoseka ikangoti malaki anosiyana. Ndikamuti laki rako harakanyanya wena, unoreva kuti mupedza nhamo yose iwe hako ungoita laki rekutengerwa. Because chakaita kuti ndimubvunze ndechekuti sometimes iwewe unenge kuti nemabhero akanaka, iye maybe anenge angosarwa nemabhero ekuti mune munyatsoziva kuti hembe dzirimo mazi oversize, zvekuti nyange munhu akahodha bhero iroro hapana kana chinobonyatsobuda. But you would find out kuti vanhu vaitouya vachitoti tiri kuda iwawo mabhero iwawo. Kunyange shamwari yangu ikambozama kutaura kuti awawa I'm not selling them, hapana profit inobuda, but vanhu vaingotomanikidza kutenga mabhero aya vachitaura kuti tichaenda nawo tonochinjisa nenzungu kumamisha then tozotengesa oro chibage. So one of the days, and also shamwari yangu yaingogara ichingoita majourneys ekuenda kuMozambique. Saka ini ndakangozviudza kuti sezvo hama dzake dzichibva kuMozambique maybe anenge aenda kunoshanyira hama. Then one of the days akazonditi Sawira, pandine ndichienda kuMozambique ndine ndichienda kunonamatirwa kuti business rangu rive nefoundation yakanaka. Kana uchida tinokwanisa kuenda tose tonobatsirwa. Kuna madzibaba variko kuMozambique vanobatsira zvisingaiti. Ndakamuudza kuti it's okay, tinokwanisa kuenda tose. So akazonditi achatanga afonerana nabamukuru vake kwaanosvikira onzwa kuti zvinoita here kuti auye neshamwari yake. Akazondiudza kuti vainge vabvuma, ini ndakagadzirira tikaenda tose neshamwari yangu iyaiya kuMozambique. Taenda tose kuMozambique, takasvika kuya munhu wacho aiva madzibaba wenguo tsvuku, but the way yavanoita nayo masowe ekuMozambique neemuZimbabwe zvakatoti siyanei. I was a little bit confused, but ndakangoti as long as vachingonamata Mwari hapana chakashata. Ndakazobvunzwa namadzibaba paya vakanditi imimi muri kudei mukati mekurarama kwenyu, ndiri kuona mune kushushikana mukati mehana yenyu. Ndakabva ndati ini ndinoitawo zvekutengesa mabhero seshamwari yangu iyi yandauya nayo, asi zvinhu zvacho zvawandirwa ende muZimbabwe hamuna chimwe chinhu chekuti ungakwanisa kunyatsotengesa chikafamba kunze kwemabhero nekutengesa magroceries. Saka inini experience yangu iri pakunyanya kutengesa mabhero. Saka ndachingokumbira kuti kana zvaita mandinamatirawo ndakwanisa kuwanirwa nyasha kuti mabusiness angu afambe, ndikwanise kuita take care of my family and my mother. Madzibaba vaya vakati haisi problem, vakabva vandigadzirira Munamato
yavakandigadzirira vakandiudza kuti ndizogeza nayo kwemazuva 3. Then kana ndageza nayo kwemazuva 3 ndizokandira minamato iya, imwe kumabvazuva, imwe ndokandira kudirection yekumusha kwedu. Then vakabva vandiudza kuti also vanokwanisa kundipa munamato welaki. Ndakabva ndatoti laki ndo randinoita sei, ndo randiri kutoda, because laki ndo rinoshanda kana uchiita zvekutengesa. Vakandiudza kuti kana ndichida laki hapana problem. Vakanditi une munhu here waunonyatsonzwa kuti ndiye ari pamwoyo pako. Ndakabva ndati vanhu vari pamwoyo pangu vakawandisa, zvikanzi ayo panofanira kuva ne1 waunonyatsoti uyu ndiye chaiye ari pamwoyo pako. So ndakabva ndavaudza kuti ndineka munin'ina kangu, my little sister, that one is my favorite person. Ndinotozudza kuti sometimes tinoita majokes ndichiti kamutwini kangu because takangofanana zvisingaiti. Ini vana vose vaamai vangu takatoredzera kufanana kwacho kumhuri yekwaamai, so we really look alike, zvekuti nyange tichifamba you can tell kuti vanhu ava they are sisters, saka tinongozviti matwins. So vakabva vanditi it's okay, zvandinoda kuita ndida kuti laki iri ndiise munamato wacho pamunhu waunofarira iyeye, asi you have to know kuti kufara kwake ndiko kupinda kwemari yako mune zvose zvaunoita. So ndakabva ndati okay, it's okay, because ndandisingazivi kuti zvinhu zvandiri kuita ndiri kutotora mishonga. Vakabva vanditi enda unotenga hembe, then kana watenga hembe unofanira kuzomupa hembe iyoyo, anofanira kuzoipfeka okurakidza, ndiko kuti laki rako ritange kushanda. Ndakaenda saizvozvo ndikadzokera mutown ndikanotenga. Munin'ina wangu ainge anditi sisi, pamunoenda kuMozambique munditengerewo cargo pant reblack. Ndikanomutengera cargo pant riya, ndikabva ndadzoka naro kuna madzibaba. Madzibaba vakabva vaita minamato yavo yavakaita, vakanditi because rainge ranyorova, vakanditi usariyanika pazuva, riyanike mumba umu. Ndikaenda ndikanoriyanika mumba muya, ndikazomirira kusvika raoma, ndipo patakazosumuka tichibva kuMozambique tikadzoka muZimbabwe. Tadzoka muZimbabwe ndakatanga ndaita minamato yangu kwemazuva 3. After ndaita minamato yangu kwemazuva 3 ndakabva ndadhiraivha ndikaenda kumusha ndikanoona amai nevanin'ina vangu. So zvaita sekudaro, then munin'ina wangu ndakabva ndamuudza kuti ndakuigira trouser rako riya, sezvo ndainge ndine dzimwe hembe dzandainge ndaenda nadzo cargo band riya akatanga asina basa naro. So ndakabva ndaita kutomuudza kuti ukaramba izvezvi ndinoenda ndikanoritengesa. Saka kamunin'ina kangu kakabva katora cargo band riya kakabva kamhanya kakanopfeka, kakadzoka kakandirakidza. Then I was happy because ndakabva ndatanga kufunga kuti business rangu rakuita sei rava kutotanga kufaya, but I never thought kuti zvinenge zvine mhiko nemishonga mukati. Ndakadzokera kuHarare. Ndichidzokera kuHarare I was surprised kuti mari yandainge ndoita yainge yakatoti 1 day. Then ndakabva ndaudza amai kuti mari yandiri kukutumirai ndokumbira kuti mundichengeterewo, because ndiri kuda kuzotsvakawo stand, because ndanga ndakutobatawo zvimari here and there. So ndaingoti ndikabata mari iri solid ndobva ndatumira muchembere vangu kumusha vachindichengetera. So nerimwe ramazuva chainge choitika ndechekuti each and every night ndainge ndotanga kungoita dzimwe hope dziri mysterious. Hope idzi dzaiuya sekudai. So ndairota munin'ina wangu achita kunge akamira patebho pangu akabata hembe dzemumabhero. Saka aingoti akabata hembe dziya
ainge achidanidzira achiti vari kuda mabhero, hodha bhero, mabhero akachipa, uyai mutenge mabhero, hodha bhero. So each and every night ndaingorota munin'ina wangu achinditengesera mabhero. So zvinhu zvandaingoti maybe sezvo ari munhu ari very close to my heart, munhu wandinokwanisa kungogara ndichita sei ndichirota, ndakabva ndangozvi-ignore. Zvaita sekudaro, there was nditori kubasa, ndakaona ndasenderwa audio paWhatsApp namadzibaba vaya vekuMozambique. Vakabva vanditi uchadedzwa kumusha, but kana waenda kumusha kwaitika rufu usachema, nekuti ukachema minamato yako ichatadza kushanda. Zvakabva zvandinetsa kuti ko how come madzibaba vanondizivisa rufu rwekumusha kwedu. So zvaita sekudaro ndakabva ndareceiva call ichibva kuna tete vangu, but vaishandisa foni yaamai vangu. Zvaita sekudaro ndakabva ndashamisika kuti ko tete vanozoshandisa foni yaamai vangu sei. Ndakaansa foni iyaya ndikabva ndanzi svika kumba mwana wehanzvadzi yangu. Ndakarohwa nehana ndikabva ndavabvunza kuti ko chii, vakanditi aiwa everything is okay, svika kumba chete, pane zvandiri kuda kuti titaurirane. Ndakabva ndati amai vangu vapenyu here, ndokumbira kuti mupe amai vangu foni. Mama vakabva vapiwa foni, ndikataura navo, ndikavabvunza kuti ko chii konai mama. Vakanditi chingosvikako kumba, tete vako vari kuda kutaura newe. Hana yangu yakabva yarova, ndakabva ndavhara musika, but ndakangozviudza kuti as long as amai vangu vari vapenyu, maybe pane zvaitika zviri kuda kuti tete vataure neni. Ndakabva ndavhara musika, ndikabva ndaoneka shamwari yangu, ndikadhiraivha ndikatanga kuenda kudziva rasekwa kwandaigara. Ndichienda ndaida kuti ndonotora vana kuchikoro, then ndobva ndanotsvaka munhu wekuti asare navo kana kuti vonorara panext door. Ndichisvika kumba, ndakasvika vana vainge vatobva kuchikoro already vachitamba. Ndichinopinda mumba ndakati rega ntange kugadzirira, ndikatoisa kamonaki kangu pamubhedha, ndikabva ndanopinda mushawa. Ndichinopinda mushawa ndakavhunduka ndichiona munin'ina wangu uya anga ari mushawa. Ari mushawa sekudaro mvura yaitoyerera, ari pasi peshawa achiita kunge ari kugeza, but ainge akazvidzvanya pahuro, akazvidzipa kudaro, aipupuma furo, achipupuma furo. Pandakapinda akabva acheuka, bvabva anditarisa, bvabva adisappear. Ndakabva ndarohwa nehana, ndikamhanya ndichidzokera mubedroom. Ndichinopinda mubedroom, madzibaba vaya vakabva vafona neWhatsApp call kuti nditaure navo. Ndandisingakwanisi kuti nditaure navo because ndanga ndisina data, saka yaingoti connecting. Ndakabva ndamhanya paTuckshop ndikanotenga data, ndikabva ndavafonera. Ndavafonera kudaro vakabva vanditi minamato yako yagamuchirwa. Ndakavhunduka ndikati munoreve kana muchiti minamato yangu yagamuchirwa, because pane zvimwe zvinhu zvandiri kuona zvandiri kutadza kunzwisisa. Izvezvi ndapinda mushawa, ndaona munin'ina wangu achiita kunge akazvidzipa achipupuma furo mumuromo. Vakabva vanditi handiti wakati uri kuda laki, so laki racho ndakariisa pamunin'ina wako, saka munin'ina wako ndiro laki rako, ndiro rinenge richishanda pabhizinesi rako. Ndakarohwa nehana, ndikanopinda mumba, ndikavaitira audio ndichivatuka, ndikati ndokumbira kuti mudzose munin'ina wangu kana mamuuraya. Ivo madzibaba vakabva vati no, zvandoda kuita ndoda kuti ndite munamato wandinoda kukuitira ndowekuti ndisimbise hana yako. Saka kana ndasimbisa hana yako, ndoda kuti paunosvika kumusha usachema, nekuti kungochema kwako chete zvinhu izvi zvichakupandukira uripo parufu ipapo. Saka ndoda kuti usimbise hana yako. Vachitaura neni kudaro paaudio, ndakabva ndakolapsa ndikadonhera pamubhedha. Ndadonhera pamubhedha ndakaona munhu anga akapfeka nguo yered
but ndikarecognize kuti madzibaba ava ndivo vanga vatopinda murumu mangu muya. Vakapinda murumu mangu vakabata kamwe katsvimbo. Katsvimbo aka ndiko kavainge vakabata futi pandakaenda kuMozambique vachindinamatira. Vakabva vatora katsvimbo kaya vabva vatanga kundidzvanya-dzvanya pachest pachipfuva changu. Vachindidzvanya kudaro ndakabva ndatopepuka, vabva vatodisappear. Ndakanobata foni yangu ndikaona vanyora futi message, vakabva vandiudza kuti enda hako kumusha asi usaburitsa misodzi, nekuti kuburitsa kwako misodzi uchapandukirwa nezvinhu izvozvo parufu ukaurawa nevanhu. Ndakabva ndatsvaka vana vangu ndikabva ndanokumbira umwe munext door wangu, ndikabva ndati kumusha kwaita emergency ndokumbira kuti musare nevana vangu. Ndikabva ndamusira zvimwe zvimari zvandainge ndinazvo, ndikabva ndatora motikari ndikabuda ndikaenda. Ndava kuenda, it was around 4 or so. Ndichidriver kudaro ndakangoti ndadarika pashowgrounds kunze kwainge kwava kuda kutonovira, so ndakabva ndaona papassenger seat panga pakagara munin'ina wangu. Akagara papassenger seat anga akazvidzipa pahuro apa aingopupuma futi furu. Aiti akatarisa kusaidi onditarira, akatarira kusaidi onditarira. So ndakabva ndangomisa motikari paya, ndikabva ndaburitsa motikari murodhi, ndikavhura rodhi, ndikabuda muyamaya ndichimhanya. Ndikabva ndatora foni ndikaudza futi madzibaba ndikati pane zviri kuitika, ndikuramba ndichingoona munin'ina wangu, ndoita sei? Ndafunga hangu kuti ndikaona truck ndipinde hangu murodhi nditsikwe hangu netruck ndife, because ndanga ndakutya apa distance yandanga ndiri kufanira futi kudriver. It was almost 2.5 hours ahead, zvekuti kumusha ndaizotosvika around 8 or past 7. Saka ndakatanga kufunga kuti kana izvezvi mwana uyu akatanga kundipfukira achiri masikati kudai kokuzoti usiku. Saka ndaitobvunda ndichitaurana namadzibaba vaya vakabva vatanga kuita munamato paWhatsApp paya, vakasenda audio vachita munamato. Vabva vandiudza kuti taura mashoko awa. Vakanditi taura mashoko awa, ukamuona paanongo apia chibva wataura mashoko awa. Vakandiudza mashoko iwawo, then zvikanzi unobva wamutuka, wobva wamuudza kuti uri kutsvakei panapa, hausi kuziva kuti basa rako nderei, enda unotengesa mabhero. Anobva aenda. Ndakadzokera mumotikari. Ndichidzokera mumotikari ndikatanga kudriver. Ndadriver akabva apia futi munin'ina wangu uya papassenger seat, bva adzokorora kudaro. This time aita unge ava kutandadza, akazvidzipa achisheka akagara papassenger seat ipapo. Ndakabva ndataura mashoko aya andainge ndaudzwa, ndabva ndamutuka ndikamuti dzokera unotengesa mabhero aya. Akabva atanga kuchema, bva adisappear. Ndakabva ndanopinda kuvillage kwandakazvarirwa. Ndichinopinda muraini medu, ndichikonesa motikari kuti ndipinde muraini medu, ndakashamisika kuti murodhi dusty road remuraini medu maita unge pakati perodhi pakarimwa mihomba yembambaira. Zvakabva zvandishamisa kuti kumunhu ndakabva kuno hapana kana nguva, but munhu akarima mbambaira murodhi ndiani? So ndakadriver kusvika ndasvika padhuze nepaiva nemihomba yaya yembambaira, ndikabva ndamisa mota ndikabva ndaburuka ndikaenda paya ndikanotarira, ndikatoona kuti mbambaira dzacho dzimwe dzacho dzakatotsemukira dzichitooneka kuti dzaibva. Then mbambaira dzimwe dzakatoita green, mashizha acho mamwe acho anga ava kutooma. Ndakabva ndadzokera mumotikari, ndabva ndatarira futi ndikaona mihomba iyaya hapasina. Ndaona kuti mihomba hapasina, ndichingonoita motikari on ndikaona futi mihomba iyaya yavapo. Ndikabuda ndikanotarira, ndikaona kuti zvishuwa pane mihomba. Pandakanopinda mumotikari ndikuona futi pasina mihomba. Ndakabva ndatsamwa ndikaita on motikari, mihomba iyaya payakaapia ndikabva ndamhanyisa motikari ndikapfuura nepamusoro pemihomba iya ndichipwanya-pwanya. Ndichingopedza kuipwanya, munin'ina wangu akabva apia futi papassenger seat,
akabva atanga kuchema kuti sisi, nai sisi, ko muri kuputsireiko mihomba yangu yembambaira? Ko nai sisi, ko sei muchiita zvakadaro? Sei mune utsinye? Hamusi kuona kuti mbambaira dzangu dzanga dzatoibva here? Ndakabva ndamutuka futi nemashoko aya ndikamuti dzokera unotengesa mabhero, dzokera unotengesa mabhero. Akabva adisappear. Ndakadhiraivha ndikabva ndanosvika pamusha pedu. At this point ndanda kutoziva kuti munin'ina wangu hakusisina. Ndichinopinda pamba pedu paya painge pakatozara vanhu already. Ndasvika paya ndakatanga kuchema, asi ndaingochemawo zvekungovhara, ndichingochema ndichiita kunge ndiri kufenta, ndichiita sei zvekuti ndakaita kuita drama ndichiumburuka pamakumbo amai vangu. Zvaita sekudaro ndakabva ndaudza amai vangu ndikati torai mari iya yandainge ndakakubatisai moprepare rufu rwarumbi. Ndaita sekudaro, amai vangu vakamboramba vakati kana mwanangu ngatingoitai zviripo. Ndikati no, ndikuda kuti rumbi atengerwe kofini rakanaka, ndoda kuti even paguva pake paiswe maruva akanaka, ndoda kuti rufu rwake ruve rufu runozikanwa kuti pakati pakaitwa rufu rwairakidza kuti vanhu vepo vaiva nezvinhu zvavo. So takabva tahaya vanhu vanoita zvekuimba mbira nengoma, tikabva tahaya matende, tikahaya nemacheya. Ndikati endai munotenga maraisi, ndikabva ndati ngapaurawe mombe. Zvaitika sekudaro, sezvo taiva kumusha, mwana haana kumbogara aiswa kumochari. Asi mangwana makuseni munin'ina wangu akamuka akafuta, ainge akazvimba as if anga kuda kutoputika, and this was the next day. Vanhu vakabva totaura kuti mwana hazvichatoite kuti agare more than 2 days ari mumba, ngapa achitoitwa mapreparations ekuti aende kunovigwa, zvekuti even service pastor vakangoita zvekungomhanya kungoparidza, vanhu vakatoungana vakatonzi ngatichiendai tinoviga mwana. Tichienda kumakuva kuya pakaitika zvakawanda, because pacho pakatanga pachicherwa guva remwana pakambobuda masvosve. Pabuda masvosve zvikanzi hazvichaite kuti varambe vachikontinya. Pavakachera page 2 pakatanga kusina mvura, zvikanzi hazviiti. Then page 3 pavakazomakirwa vakabva vasangana neruware. So vasangana neruware, ini ndakabva ndati no, mwana uyu anozosvika pakuputika. So munin'ina wangu takazomuradzika. Tapedza kumuradzika, ini ndakazodzokera kuHarare. Ndadzokera kuHarare ndakazodzokera kuMozambique netime yandainge ndakanzi ndidzoke nemuprofita uya. Ndichisvika kuya ndakabva ndaudzwa kuti from now on amai vako havatendedzwe kuti vabate mari yako, hautendedzwe kuti uvachengete, nekuti ukangovachengeta zvinhu izvi zvichakupandukira. Saka kana uchida kuvachengeta unotsvaka shamwari yako isina laki kana kuti isina kumbogara yaitirwa zveminamato yelaki, then woikwereta mari. Kana waikwereta mari unobva wati shamwari iyoyo ikutengere iyo chikafu chacho, yoenda pabhazi yonobatisa chikafu chacho. Iwe haufaniri kumbogara waisa ruoko rwako pazvinhu izvozvo. So ndakamboita nguva ndichiita sekudaro, then vanhu vakangotanga kunyeya vachingonditaura kuti how come munhu uyu anobata mari but kana achida kutumira mai vake anoita zvekutsvaka umwe munhu. But ini ndaingofara. Asi chakazoitika ndechekuti pakazoitika emergency kumba. Paitika emergency, amai vangu vakabva vatumira hanzvadzi yangu kuti iuye kuzotaura kumba. Apo inini ndanga ndisipo kumba, kune kupati kwatainge takaenda neshamwari yangu iya yekuMozambique. Saka hanzvadzi yangu yakauya, vakazama kundibata vakatadza kundibata. Saka vaita sekudaro vana vakangotora imwe mari, because pane imwe mari inongogara iri mumba yandaivaudza kuti vakasangana nechavanenge vasangana nacho vanoshandisa vana vangu mari iyoyo. Saka vakabva vangotora mari iya vakabva vapa sekuru vavo
sekuru vavo vakabva vakwira vachidzokera kumusha because amai vainzi bp yavo yange yakakwira apa paitodiwa mapiritsi. Saka hanzvadzi yangu yadzokera kumusha yakapfuura nekufamasi ikatenga mapiritsi. Yatenga mapiritsi kudaro ini ndakatanga kuzorota ndichirota munin'ina wangu, but this time ndiri kumurota ari more violent. Anenge ari violent zvisingaiti, anenge achingozvidzipa achigwinha but anenge ari very violent kwandiri. Saka zvakazoitika ndezvekuti nedzimwe hama dzangu dzekwababa hatichatowirirani nekuti zvinhu zvakaitika sekudai ndezvekuti ndine vamwe bhudhi vangu vari kuSouth Africa ndevekwababa, vekwaba mukuru. Saka vakati vari kumasowe nemudzimai wavo nekamwe kamwana kavo kamusikana. Saka hanzi vari pamasowe kamwana kakaita kunge kari kubudirwa kana kuti kari kubuda shavi, vakatanga kutaura kachiti ndini rumbi ndakaurawa nasisi. Sisi vakaenda kuMozambique vakadai vakandiuraya. Ndini rumbi ndiri kutengesa mabhero avo zuva nemasikati neusiku ndendichingotengesa mabhero avo. Saka nehama dzangu hatichatowirirani. So ndakazama kuti ndikontakte madzibaba vaya vekuMozambique, ndikaona kuti havasi kubatika. Ndakazokwira ndikaenda kuMozambique. Ndichisvika kuMozambique ndakasvika zvikanzi madzibaba hakusisina, madzibaba vakatofa. Saka ndakangodzokera muZimbabwe, but upenyu hwandava kurarama upenyu huri kunetsa hunondishungurudza, nekuti dzimwe nguva kana ndakagara patebho pangu ndinokwanisa kungoona munin'ina wangu achisumudza hembe, otanga kutengesa hembe dzedzi. Anenge akamira achitora hembe achirakidza vanhu achiti mabhero akachipa, but hapana umwe munhu anenge achimuona, ndindega ndinenge ndichimuona. Akaita sekudaro anobva anditarisa otanga futi kupupuma furu obva adhisapiya. Dzimwe nguva kana ndakarara, sometimes ndinongokwanisa kungovhunduka pakati peusiku ndotomuona ari murumu mangu apa anenge akangozvidzipa futi achipupuma furu. Saka zvinhu zvese izvi ndakazviita nekusaziva. Ndaiti zvimwe kuda Munamato ichakwanisa kuti ndiwane laki rekuti ndikwanise kuriritira amai vangu nevanin'ina vangu nevana vangu, asi ndiri kuona kuti zvinhu izvi zvava kutondishungurudza. Ende kwandakazvitora kwacho munhu wacho hakusisina, ende anokwanisa kundibatsira hakusisina. Hama dzose dzava neruvengo neni, even though vasingakwanisa havo kundiaproacha directly, but ndinongoona kuti mashoko anotaurwa mugroup refamily anenge akananga inini. Most of the times ndinofunga kuti zviri nani hangu ndizviuraye, nekuti chandinoraramira ndinoona sepasina chekuraramira. This was my confession.